Yebo, maswera seko nagwenyambira mese muriko PTG on the mic. Tichifunda magitari kana kuti tichidza magitari haina angu personally nditofarira gitari randonzwa rinogona kutotedzereka nemuromo because ikasatedzereka nemuromo kandoti ribatike mumusoro macho kana tiri kuridzira vanofana kubata zvatiri kuridza tonzwa kuti apa pakanzonzi chakati yobvunza kuti yesa yakari kunaka kasaundi ka so togona kutsvaka kachuni inangu chitoridza chuni nesaundi yemuromo kutonetsa but inonge itorira musoro zvototozorira vaya saundi iri kurira so pange kachuni karotorira zvimwe manje toda kucreata sound so pana mavoicings ariko aya so karipotange tingoni so apa ndo pandafungira melody yangu paipana tinzwa sound ikai ichakadai so balanza so timboende 2 bars takahaya tobva taibalanzisa timbozi tinonge kufamba sei zvini kubalanza kwerhythm kwainopa here kana kuti kungoridza So that is the idea, tuning but even if someone in front of you to pin a musoro. Today I can't walk tuning it, I think of funda. This is the funda the road that story I can put is a tip of funda more to found number chifunda. But no, because I don't find to form machine to say, oh, it's just even my greatest there is some very better now. My rhythmist, my subist, my bassist, my leadist, wandofarira zvangu kunyanya kakauzitika kuti ndakaonanga maningi wandokashandisa mathing maybe zvikamu zvinozotevera totapa zvima examples kuti apa pakanzwa iso because hatifana kuti patinochinja maybe rhythm iri pasong inofana kutochinja feel yesong melody like dynamic yesong totongoramba tiri ipapo but yangu chinja marhythm but ichiripo ipapo tinotobva tatotsvaga ipapo ndachakubata zvana same but yanga to different tune ndikandotsanangura so tofana tikatana tofana kustika to something toda chaipo but even tikachinja tambo